Masquera Same Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tangu kwa paneno channel, please don't forget to subscribe. Unachukua garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe tafigira inya ya Buditswa. Ni one of my ZANU-PF members vabuda vachitaura about the ED 2030 campaign iri kupushwa abuda achiexposa mabiro ari kuitwa mari nevanhu vari padhuze napresident Emmerson Mnangagwa vadati varambe vachitonga achitaura iye achiti there are people vari kupiwa mabig tenders mugovernment since these guys they are the ones vasiri kuda vice president chiwenga kuti vapinde pachigaro rezimbabwe abuda zvakare achitaura makonvetero ari kuitwa mazigi zvinova izvo zvakarambidzwa Vice President Constantino Chiwenga since pane mari dzakapiwa vanhu mubato rezANU-PF kuti vanhu vachipusha kupresident Emmerson Mnangagwa singade kuti waste nguva yenyu kuti mungonzwa zvataurwa nemurume uyu ine leaked audio mumadzi zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Right, comrade Shoko maskera sei mukanya. I think General Chiwenga vanongovengerwa kuti avadi nyaya dzehori idzi ende havasi kuda kuti vanhu varamba vachiita hori vachiba, saka ndosaka vari kuvengwa. I think comrade Shoko zvazvakaita ndezvekuti machairman ese maprovincial chairman akapiwa mari dzekumuvha game ravo ire 2030 vanofana kungosuspendwa vanhu ivava because vauraya musangano. Game irori ndo ranaparadza timu ranaparadza vakapiwa mari vavakomana, saka zvavakapiwa mari vapiwa mari ivo vakuchidzika mastructure mukuda kushandisa vamwe vane musangano vasina kudya mari. Handi mazvona ivo vane mari muhomwe, handi mazvona matsotsa aya vanofana ende zvazvinofana kuitwa ndezvekuti vanofana kupiwa murango chaiwo wakakwana musangano kuti vanhu vese machairman ese ari kufurira vana musangano zvisari basa zve2030 president vari kuti havasi kuzvida ivo vari kuramba vachifurira president kuti vakapiwa mari nemamwe matsotsa asiri kuda kuti president vaita sei kwakutovafosa kunzi aiwa vakumbirei varambe varipo. Vanokumbirwa varamba varipo chii constitution ichitaura kuti hazvigone. Handi mazvona vanofana kususpendwa ende havafane kudzoka futi pamapozisheni akadaro. Vanhu ivavo ndo vanhu vauraya nyika. Havasi vakuru vanhu vakapiwa mari nematsotsi ari kupiwa matenda vari kubira mari nyika ndo vakavapa mari kuti vamuvhe emotion iyoyo vaende vanomanikidza president kuti vasabve pachigaro because ivo vada kusevha mapersonal interest avo varambe vachidya vakutya kuti nhingi mukanya akapinda General Chiwenga hatisisina mukana wokuba. Handi wazvinzwisisa. Saka manje vakabva vadurura mari yabva yashewa ne10 maprovincial chairman akamukomana kanonzi Paradza ndo kamukashe kakabva kapiwa mari yakareba. Handi mazvinzwisisa ezvo akatenga imba kuBorodero, izvozvo akatenga imba kuBorodero izvozvi. So saka inyaya yezvimafia chigemu chavo chavari kuita ichocho chisinei nemusangano, chisinei nekuti Zimbabwe ive nyika yakanaka, chisinei nekuti maindastry avhurwe vanhu vararame zvakanaka, chisinei nekuti mvura patepi ibude. Handi mazvona hazvinei nekuti vana veZimbabwe vararame zvinhu zvokungoti ivo vada kuramba vachingoba vachipiwa zvimatenda izvozvo vachidi. Handi mazvona ndo pane pfungwa dzavo ipapo. Handi mazvona hazvinei neupenyu hwevana veZimbabwe, zvinhu zvine chekuita nekubenefita kwavo mapersonal interest. Ndinotenda comrade Nyoka Yamabhuno. Ndinoda kuzama nepose pandinogona kunge ndichitsanangurira nyika yeZimbabwe kuti sei makazonzwa kumasvingo kuchitwa slogan nokupembedza kuti pasina munyaradzi shoko. Mataura imi mukataura kuti General Chiwenga vari kuvengerwa nyaya yakuvenga corruption, nyaya yokuvenga kutambura kuri kuita vana veZimbabwe. Chikonzero ndichiri chokuti munyika hamusi kusekuleta mari. Chikonzero chaita kuti nyika isasekuleta mari ndechekuti pane vakomana vatisingachataura doma hangu namazita pari zvino vari kukwanisa kuwana tinoti mabig tenders, vanobhadhagwa mari svinu mumabig tenders dzinenge dzine mavalues anosvika ma800 million US, ma2 billion US. Vakomana ivava what they are doing, vanokota matenders avo aya mumazigi because government inobhadhara namazigi. Vowana matenders avo mumazigi, vobva ipapo
matenders aya kuti abhadharwe kuministry of finance uko ari kunetsa because hurumende haina mari, saka vanotogura mari kuministry of finance kuti vange vachipiwa mari yapayment yavo earlier. Chiri kuita kuti vakomana ava matenders avo anga achidhura inyaya yekutya rate, saka vanokota matenders avo aya ari times 3 times 4 vachityira kuti payment ikanonoka kugovernment rate anoibata. So what they do, vakanogura mari kuministry of finance yebribe, vanobva vakurumidza kuwana payment, vanobva vamhanya mustreet voenda kunotenga zigi ravo, vachishandisa zigi ravo riya vachitenga maUS. Vakawana mustreet musina mari, nokuti mari iri mustreet iyi ndo mari iri kubva kuvana vari kudiaspora vari kutumira vabereki vavo, ndo yavanouya kuzokumba. Vakumba vanhu vakaishayiwa mari iyoyo kuona kuti mari iyi shoma, vanokwidza rate yezigi. Rate yezigi yakwira because iye already akatodya akapaya paakakota tenda rake times 3 times 4, saka anokwanisa kungokwidza rate. Munhu iyeye akwidza rate anokumba maUS ese. Uya akwidzigwa rate anomhanya mumabig shops, unokumba vana sugar, flour namamagroceries at a very cheaper price because vekumashopu vanenge vasingazivi kuti rate yatochinjwa. Anobva amhanya unoita mushop kumatakshop, unozadza zvinhu matakshop, oundercharge maprizes achidzosa maUS because uya murungu maUS anenge ari pademandika, US anenge achidiwako, saka anenge achiziva kuti ndika-undercharge price yangu ndaakumhanya ndodzokera kupi kunozopa murungu uya ndichihodhe futi profit atova nayo already because apiwa rate yepamusoro. So this is how the country is failing. This is how my big shops are kudona because vari kuzonopuwa mazigi asina value, rate radona already kublack market. Vakumbigwa vapiwa zvimazigi zvisina basa. Mabig shop kuti vachipinda mustreet vachienda kunotsvaga kuUS riya at official rate yavanomanikidzirwa ne-the same ministry of finance iri kuita huri, havachakwanisi kunge vachihodha. So ndo pamunoona mabig shops akushaya maproducts, vana Delta vakushaya maproducts. Chikonzero chii? Nokuti usa vari shayiwa vachakwanisa kunotenga maraw materials ekuti vamanufacture. So izvozvo ndo zviri kuvengerwa General Chiwenga pavakataura kuHeroes. Kana makateerera vakataura vakati pasi ukuwo tine vakomana vari kuita zvegoridhe, chrome nana diamond. These people are smuggling minerals aya kumaisa kunana Dubai. They get my payments. Vauya kunoku vauya paground vonyepera ED kuti ED uchi at 2030 achitonga vobhadhara vanhu. Chiwenga hatimudi, tinoda ED kusvika 2030, which means kuti they want to extend umbavha hwavo for the next 6 years vachingoba, havaguti vakomana vacho. So basically chiri kuvengerwa VP Chiwenga iissue yokuti vanhu vari kunakigwa noumbavha on the expense of the suffering majority of people of Zimbabwe. MuZimbabwe an ordinary person unoenda mushopu wowana zigi rako, vanhu vemashopu vangwarawo vakuziva kuti kune vanhu vanouya vane mahigher rates, saka vanouya vanhu vanogara vakwidza maprice avo namazigi. Ndo pamuri kuzowana mazowe akuita 117 zigi, makuwana mazowe akwira. Chikonzero chiri chokuti vari kutyirawo malutas ari kuluta nokudawo kuti anenge abva kuvanhu vari pedo nomukuru vanoshandisa zita rapresident, vanowana matenders vokwidza marates. Chikonzero vawana matimes 3 times 4 price yavanopuwa kutenda yavo kuya yavanokwanisa kuflex. So kuti pagadzirisike ipapo havasi kuda kuti VP Chiwenga vapinde next because president vakabuda pachena vakati inini ndiri kubuda 2028. Saka vari kuziva kuti president vakangobuda VP vakapinda vaChiwenga vari against zvese izvi, saka havadi kana kuona vaChiwenga padhuze nechine utungamiriri, havadi. Muri kuzviona? Saka mukaona vanhu vari kuzouya vachizoti 2030, atanga wacho kuti 2030 anenge apuwa $2,000,
amupa $2,000 amufuma kamuona mapolitical cycles anongouya achiti 2030 vamunangagwa muofisi ndo pane nyaya. So basically how to correct that, if the people of Zimbabwe dai vanga vaonera politics dziri kuitwa nembavha idzi kuti vabire vanhu kuti vanhu vasafe, at the end of the day mucivil 7 pari kupuwa 1200 zigi yake haichatengi chunhu nokuda kuti mapuraizi akwidzwa, nokuda wokuti umwe munhu atodya mari. Mucivil 7 mapuraizi akwira kuma-US, munhu iyeye haakwanisi kutenga anything. Pensionia haachagona kutenga mapiritsi eBP, haachagona kutenga mapiritsi eshuga. Muwo veteran ari kuwana $100, mupensionia $100, mucivil 7 $274. Zvakwidza cost of living iZimbabwe. Ndataura kudaro wonzwa rimwe richisumuka kuti pasina munyaradzi shoko uri kurwisa utungamiri, ari kurwisa president ani. Chikonzero chii? Nokuti ndavataurira chokwadi. Fine, kana vachida ngavanditore ndifumure madhiri ese nevari kuzviita nevakavatenderedza. Ngatitangire ipapo.